Maitazana. Munhu anorara mukicheni anorara kusvika nguva dzinoidzi. Dzakuma 11. Hamana. Kuona mablue movie kusukira kuma 3 ndio kunoita kuti munhu arare kusvika nguva dzinoidzi. Maitazana ndorara sei? Hani ndime mani munza muchipopota nyaya kuti ndanga ndichismaila muhope, Batazani. Zapo yenyu nakaseka opedza cho. Maitazana. Unoda munhu achifara naye, haumana. Fara chiko ndiana murusekera kopeko. Ini munombondisekera kudaro. Ndiana murusekera kopeko. So mukutorota mune mumwe mukadzi kopeko manje zviroto zviroto. Aiwa Maitazana. Iwe ndakachirota ndichiwina mari mani ndakadowina lot kuibate so. Zvirikwerezvo Maitazana. Tenga ikachingwa nemari yeloto yacho. Tenga ikachingwa nemari yeloto. Siya yo. Murume mukuru asinganyari newe. Makangorara ipapa varume benyu vasomuka kudhara. Chamunogona kuswera muchingobhema kuseri kwemba. Inguva naye Maitazana. Nebasa rezvepfingwa mukayapa. Aiwa. Temenye kutorara yakwanawo pambedha damborara ndagara usiku hwese ndakagara panapa pachiya nchiti muchamuka. Dorarawo pambedha. Apa ndamutsura kusmaila. Ndati ndina mukusekerera kuhope. Ini nichamundisekerere kudaro. Ndazanonetsa manje. Chimuka itoni. Mukai. Marume aswera mukakare zuva rati kata makangorara ipapa. Rume socks rangu ruko. Chinopfekera nini basi? Mukai. Pakugadzira mbete mukai. Oh, terrific. Maitazana munonetsa zvenyu. Hembe ngangoti pese hembe dzenyu Batazana chiko kurongeka mukwanise. Iwe antimba yedu yeMaitazana. Musadaro so chimuka haida udzambiti. Maitazana ndoari zambeta usiku. Mukai Batazana kana yako mwana mukai. Sasa ndigoa mukai. Ndinde kupi naye Maitazana ndishande. Batazana kana chiko. Amana kumuka early morning ndikashande. Ndondi Maitazana kana umboniona ndingofara mbonisa ndimbozorora Maitazana naye. Kwausi understand kuti munhu anenge akaneta. Understand munhu anoneta kana maneta mune mamboneta mchinyanyete. All right. Yeah, but you got come for no better got to it. Well, the number would you join that with terrorism? Yeah, zvangu. Marume achita zvine musoro. Marume achingofunga kurara. Zvangu, watonditsamura so. Maitazi. Kana ka morning kiss. Ausi ndipa kana mbichana. Maitazi kani. Mburi teresa kuna. Teresa kuna Maitazi ni mani. Teresa kuno mani, teresa kuno Maitazi. Batazana ansikusvida. Noko makanaka good morning. Ausi kada mbichana. Tasmalaka. Maitazi. Tine matishu inini first thing Simuka so ndoda kupinda mtoyazi. Tine matishu. Maitazi. Makatenga. Koma newspaper right. Oima newspaper. Maitazana. White page. Msika rejo sai. Mira chona tunoshandere. Ndorara sei bakadaro. Mutsiya man. Batazana. Siya sorore. Manifama kukira kusenze wala. Pazveshuwanisa zvisifezvi. Inini baba wemba panapa ndomunza na 6 AM. Zvigunduri zvotoda kusvika nguva dzino idzi. Musifei man. Baba Tazen. Natazi.
Mamuka ze mama. Ndamuka zvangu kana mamukawo. Inini totyira imimika. Inini here. Ndamuka zvangu mushe. Batazani kako ndinewo ka request. Ndikukumbira ukakungorabha kamusana wangu 2 minutes ne eucalyptus oil yandinayo zve handine flu ndazone flu haisi covid zvayo saka musanyanya tya zve Manje asi maitazani varimo mamuka seiko maitazani aiwa ndamuka zvangu nandati muri busy vari busy mati ndikurape ipapo alright apa batazani mukanyatso batai apa bhodhoro racho neapa alright satye zvenyatsorivhura alright mina nyatsokwizai kupi apa ndikuzasa dzika henyu iramba henyu dzika ipapo bata henyu musatye henyu ipapo Matichi? Alright. Hapana, daura hapa chete hapa. Daura hapa kumwa. Namrapa hapa chete. Namrapa hapa nje. Okay, tenda. Enda mfa maji kwa kumrapa huko. Maitazi anchaji kapana hapa. Maitazi? Nasanzi kudya but my cousin but mimi munombori apa mninginwa wenyu wani but my cousin but mimi mune ma friends amunoningirikira my cousin usada mkazi wangu wondiratisa my cousin tazi mopopopopo my cousin my cousin Maitazani? Puraoni pana. Maitazi sadaro. Sadaro mkazi wangu. Urimo ile.